anogara achikuchemedza. Hausi type yekuchema murudo, hausi type yekusuwa murudo. Timemukana ndikuratidze rudo. Baby ndine mazirudo ako andakatakura mumwoyo mangu, asi unondishaisa mukana, unondishaisa mukana. Wai ndine mazirudo ako andakatakura mumwoyo mangu, asi unondishaisa mukana, unondishaisa mukana. Wai kwanini ndikuratidze runonzi rudo, rwekugara uchichema harusi rudo. Apane munhu asina kenewe, apana rudo. Apane munhu anokuchiita, apana rudo. Hausichemi kuchema murudo. Ndipemukana ndikuratidze runonzi rudo. Ndine mazirudo ako andakatakura mumwoyo mangu, asi unondishaisa mukana, unondishaisa mukana. Wai ndine mazirudo ako andakatakura mumwoyo mangu, asi unondishaisa mukana, unondishaisa mukana. Ahambo kupanguva, ahambo kukoshesa, basa rake chete kukushoresa. Every time unongogara uchichema. Wai kuti ndikuratidze hauzione, unondifarira kure kure. Kuti ndikuudze haunditerere, unondifarira kure. Unondishaisa mukana. Wai ndine mazirudo ako andakatakura mumwoyo mangu, asi unondishaisa mukana, unondishaisa mukana. Wai anogara achikuchemedza. Hausi type yekuchema murudo, hausi type yekusuwa murudo. Timemukana ndikuratidze rudo. Hausi type